What pay my Rezitateguru? I go no Jeffras to show my Rezitateguru. I'm going to be say $40 Muria choice. We are not be say 10 and it. Very fit. I hope Bisa Muri, your Bisa 40. That's what I put. I will come shoot. Maria Daria, so channel. Makono Hanselin, wakamirira mhuri yekwamakono ndiwe. Then Makono Jeffras. Changamire mhuri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zviri kunetsa mumusha, yanembo dzako chitupa nemari dare zvese zvekwazvo. Wari kudaro imhuri yekwamakono wachitaura kuna Jeffras. Ukameni uhamira sei naJeffras muri? Ndiani mhuri? Jeffras. Baba wenyu. Baba wenyu mese. Tese. Awara. Masa tisiti na mshana antista moto. I'm sorry, ma'am. I'm sorry, ma'am. Dimani murutaura. Godfrey Makono. Right, chimbomira ako Godfrey tichakupa nguva yekutaura. Ndawa izvozvi zvadare harisi kuziva kuti taunzirwe chii. Pamwe unozoenda mberi kwedare. Saka regera Hanselin atange kutaura zvaakudaidzirai zvichene. Then that's why mabhisa $40 kuti munhu wese muri wenyu hapana anodi anosimudza ruoko achitaura zvinenge zvabva atisuma kuti dare rakamira sei. Handiti. Taura tinzwe Hanselin. Nyaya tisimudza kuti tisvike pana. Simudza izwi wesa kuwala kunzwawo. Nyaya tisimudzawo kuti tisvike pana ndiye kudai so. Inini ndikati awa ndi baba wangu. Mukoma baba wangu. Saka ndi baba. Zvakadaro mukati memusha mune matambudziko aripo. Tikati mumba medu mude kufika kuri kuitika. Saka pakufika kuri kuitika takazama kugara nevakuru vedu. Baba chimiro chiri mumusha ichi hachange zvakanaka. Tibatsire timbofamba titsvage kuti dambudziko nderei chii chirikuitika. Nekuti firo dzirikuitika hadzina kutsarukana. Baba wakati no, inini zvekufamba hazvisi mandiri. Handikwanisi. Tikati aiwa zvakanaka. Takazama kufamba nehanzvadzi dzangu nevakomba. Patinofamba tinoposvika tinzi baba wenyu vane zvinhu zvavainazvo. Ndozvino zvinokupai matambudziko nekufika kuri kuitika. Vanowana ndivo baba vatinavo. Saka ndonyaya inoita kuti tisimuke tive tizonozotibatsirawo nokuti tazama kuti tigadzirisai semhuri asi zviri kuramba. Ndozatava kuti tive kudare renyu kuti pamwe ngatibatsirewo. Okay. Right. Chitaura anoda kutaura ochitaura manje. Ndo dare raunzwa kuti hanzi ataura kuti muri kufiwa chimwe chiri kuitika chii? Nyaya yekufiwa nekurwariwa zvakamatambudziko ende vanhu vari kufa zvisina kutsarukana. Ndo kutaura kwaari kuita. Saka auya kuti tibatsirane. Akamboedza iye kumbokuti baba ngatifambei tione kuti tingagadzirise dambudziko iri sei. Baba wakaramba. Saka ni azoya kupotera kuna mambo. All right. I'm sorry, ma'am.
chokwadi kutaura kwaari kuita ipfunguo dzake hatisori mukati memhuri. Taura heri makasimuka. Hatisori mukati memhuri, asi kuita kwechiitiko chakadai izvi, isu vamwe vana madzikoma ake nana baba tiri kutoshushikana nazvo kuti nyaya inenge yaitika mumusha ina hapana changa achiziva. Mamwe madzikoma ake vanenge navangu vari muno hapana anga achiziva kuti chii chiri kuitika. Inyaya yaakazvifungira iye. Handizivi kuti ane vanhu vaakafamba navo vaari kutitaurira muno mudare kuti ndakafamba nemadzikoma, atiratidze mukoma wake waakafamba naye mukati medare. Right. I think achitaura ndichinzwa inini anoti akaenda kuna baba akati baba ngatifambei. Ranga riri juti rababa, baba kuti wakokorodze hama mhuri kuti ndini mese mataura ndiwo baba wedu awo. Yanga iri juti ravo kuti wachikokorodze kuti ngatiitei pane dambudziko radii rauya nemwana. Saka izvozvo zvacho achichiona baba wachiramba aigozoenda kunani vaizokwanisa kuti adi andoti akukokorodzei. Nekuona kwandiri kutoita inini zvinotoratidza kuti hamutowirirani pachezvenyu. Saka izvozvo zvotoratidza kuti aitoda kuti akauya kundotaura kwauri fanika iwewe ari iwewe ndichitoona nematarisiro ako waitomurwa kana chibhakera nekuti uritaura kuti hauna dambudziko kaiwewe. Kokokora hapo kuwai iyo kokokora hapo mavanhu vadare varikuda kokokora ati dhiste padare foni $10 anobvisa $10 right ngawabve pamusiwo ende uri kutorwa iyo zvese tataura kuti vanhu vazive kuti nhasi takamira sei vanhu vari right. Saka ndichitoona ari sewe waitomurwa chibhakera nekuti kana nhasi uri kutoramba kuti wakokorodzwa asi nenhau yekuti baba wauyawo pandichitotarisa pauri ndiri kutoona matambudziko futi pauri. Hauna matambudziko here? Hauna. But ndichitoona ndiri kutoona uine matambudziko. Handiti unogobatsirika sei usina matambudziko? But unoda kubatsirwa asi hauna matambudziko. So ngatiitei kuti tione kuti tingabatsirane sei semhuri. Vanhu vanouya kuna mambo, kana aenda kuna baba, baba waramba, the next kutoenda kuna mambo kuti mambo wadi wakukokorodzei, toona kuti tingabatsirane sei. Iyo iri kutaurwa baba. Zvari kutaura izvi ndo anonzi manyepo. Handina kuenda here newekuwaporofiteko tikaenda futi about 3 times mukazouya kumbo iwe tabva murufu anditi ukatora ivhu repaguwa pemunina wako ukaenda naro kumba kwangu uko ukanoisa pamba anditi ukadzoka iye zvinotiti rwarai ishe mambo purizeregereko uyu rakapera here dambudziko pamakaenda kumaprofita? Mutobvunza kai ndiani? Aiwa imimi kandi muri kutaura. Pamakaenda kanditi makaenda mese. Takaenda tese. Dambudziko ramakaenda rakapera here? Dambudziko rakaenda ndikati zvakwana here? Akati zvakwana. Rakapera here ndo mubvunzo wangu. Akati rapera. But ari kuya achiti harina kupera kawa. Munotataura achiti shii. Kuti azove kuna mambo karura dambudziko harina kudii harina kupera. Saka izvozvo ndozvo uchitaura pana mambo zvataura pana mambo izvozvo ine mambo muona kuti riperi hadi idere iroyo asi ini ndiri kutarisira idi vakauya uyu kumba kwangu uko aina zvadzari zvanzi baba ndo nyaya yatainga kuno yakadai
ndoyamanyika naye okay asi toenda tei nemi tonoona dambudziko ende kumba ikoko kune munhu ari kurwara ndoti svika kumba kwe munhu ari kurwara andira kumuona ko zvamati zvenimi kune munhu ari kurwara ndeupi avanganditaridzi ndikati inini zvamuri kunditora muri kuda kuti ndiende papi kwatinoenda chaiko zvikanzi tinoenda kumba kwanzvadzi yake tazi wako taapamusika hatina kuenda kuimba yanzvadzi yake ndakatorwa futi kunoiswa kun'anga futi zvaita sei ende ndakashupika ndiri kun'anga ikoko ndikapedza about 2 days no chikafu chitidaidzirai mwana wangu andigirewo chikafu pano zvikanzi isati sivanai asi mukurega ndichipanedzana iye zvino izvi vakanditorera tai yangu vakatora ende plus masoks vakatora apa vakanondimwisa mushonga inini handimwe mushonga asi vakanondimwisa mushonga zikazikana takunzi nen'anga iyoyo aiwa uyu mudhara muri kumuzonda haana chainacho regai baba wenyu vaende iwe ndiwani musikanzwa yauri kuita uzona ndiye munhu ane musikanzwa kana kusouth africa ikoko kwaanosenza kana paine zvavakaita ngavataure pameso kuti no takakanisa zvakati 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 kwaiwo ana baba wangu zvavakafa iye baba wake sekuru wake vaisafambidzana nababa wake taisafambidzana zvozohamba upandu hwako ambiuka zvino wati moukuzvikora takabva teso kwakashaya kuita upanduiwo saka ngaaone kuti kwaakabva ikokoko kwakanaka here ende akabva zvakachena here kana kuti kwete wadare iyo ndaida kuti ndibvunze baba patsanangura kwavo kwavari kuita baba tiri kumbirawo kakubvunza kwamuri kuti imimi mubvunzo wamabvunzwa nachangamiri kuti munge mutsanangurira zvake ndiri kuona kunge muri kuenda kunodzivirira kusabuda pachena kwenyaya yamhangarwa nemwana wenyu kuenda kwamakaita kuwaprofiti mabvunzwa nachangamiri kuti zvakafamba zvakanaka here imimi maakubvunza changamiri futi kuti taurirai uyo ataure nekuti iye anga aripo anofanira kuti ataure kureva kuti imimi nanhasi hamusati mapindura changamiri mubvunzo wavakubvunzai chatiri kubvunza ndechekuti changamiri vari kutadza here kuti vagamushire nyaya yakadaro iye zvinhu zviri kunetsa mukati memusha menyu kuti mubatsirwe nedare kwete naivo changamiri voga asi kuti nedare zvakaipa here pane zvavakubvunzai saka rauya mauya kwe saka mhinduro yenyu yekuti kwamakaenda zvakaita here imi mhinduro yenyu muri kuti kudi handiti uyu ndiye anofanira kupindura kuti inini kwatakaenda hapaka chakaita kana kuti zvakaita ipapapo pari kusara baba changamiri inini semaone rangu ndewekuti uyo murume yauya aunza baba wake midare muno kuti waonekwe kuti watambudza mumusha mavo saka ndinoona sekunge zvakanaka kuti kwese kwawakatenderera nhasi wachiuya pana mambo wachiendeswa kuseri kwechuru wese mhuri yese iripo poonekwa kunzi chiri kunetsa mumusha mavo chii tosiya zvese zvakaitika kunzo nekuti dai matambudziko akapera vangadai asina kuuya akaibva aziva kuti matambudziko akadini but achitaura futi muchinda uyo ari kutaura kuti wari kuonekwa kwese kwatiri kufamba zviri kunzi babaho saka ivo ngavandozvichenesi so that ribude pachena dare iri pamwe sandimi ivo vari kufamba vachidi muchipomerwa pamwe ndezvemusha pamwe ndiye futi iye saka auya kuti zvinodii zvindocheneswe
so that zvigadziriswa. Saka tisi kuona kuti ane paatadza. Dai ranga rakapera dambudziko angadai akatogara kumba. But sekutaura kwenyu kwamaita takubvunza mibvunzo madzana kupindura nanhasi hauna kupindura. Zvichireva kuti matambudziko achiripo. Saka ngatisimukei toenda kuna chiremba. Inzwa kana machuma ari free mompo kana asiri free aine mutambo wake oenda kunaye. Right. Endai kuna simuka heyu chadzoka muri kudzoka harisati rapera dai. Tigare takanyarara chaito makumbo echo muruko chaiuko makumbo nyatariso saka achangamiri taenda kuseri kwechuru nemhuri kwamakono taenda kuna chiremba Makwira. Chekutanga chiremba atizvo awabvunza achiti mhuri yenyu yaina kukwana, wabvumirana nazvo izvo. Chechipiri chiremba ndobva ati baba Jeffrey Makono haana chakabata, akachena, asi dhisekuru ravo ndiro rakanga rakaromba. Mune Gona mumusha menyu. Chiremba bvati iyi nyaya yekunongedzana kwese kwamuri kuita handipo pane nyaya iri paGona rakasiyiwa mumusha menyu nasekuru renyu iroro Gona iroro risina kuparadzwa. Gona iroro mhuri iyoyi hamufe makaita rugare mumusha menyu kana kuwirirana. Saka chiremba ati handikwanise kuenderera mberi nedare renyu, dzokerai kudare kuna mambo. Zvichabuda ipopo ndo zvandichaita. Abva amira akadaro akatoti handisi kuda kana mubvunzo pamhuri iyoyi, nekuti muri kunongedzana muchisiya pane dambudziko, muri kunongedzana pane zvinhu zvisipo muchisiya pane dambudziko. Saka ndo zvabuda kuna chiremba Makwira changa. Okay. Magutsikana here. Taura yenyu mberi pasirira taura ye. Chiremba ati tizvinhu zvikunakirei unofana kuti muyana nenababa mwoyo wavo uite zvakanaka. Aiwa ndizvozvo, hakungoti zvimwe zvaanenge akuita akesowesu nenge chitora pane nyaya. Saka nyaya iyo tainyora pekuti izvo mhuri yenyu kuti pasina kuitwa kuparadzwa ichi hamufe makawirirana. Saka ndo pane shoko rekuti munofanira mhuri iyoyi kuyanana nababa, vanofanira kuwaripa baba pasati paitwa basa iro rekunzi wakuda kugarirwa mumusha mavo. Vanofanira mhuri iyoyi inofanira kutanga yaripa baba. Hanzi vanoripwa nei? Wabvise bundu mumwoyo mavo. Hanzi munoda kuripwa nei? Noti ati hanzi iwo wachataura zvavanodi. Saka ndakuwabvunza munoda kuripwa nei? But zviri pamwoyo penyu pakuti mhuri yangu ndii munoziya kuti wane mamiriyoni here kana kuti motaura kuti wakandipa mbudzi ndinondodya hangu, kana wakandipa jongwe kana kuti wakandipa mombe, imimi zvimi ndimi munoziya matangao. Ndichati hamune mapuwa ndoti tikaichiuye kuna mambo nekuti murundi wadzikirisa.
tamudare hatina kusuma mudare kumbira kuna mama iwo ari kuti ndinoramba navo kufamba saka tine vanhu vatakafamba navo neivo aiwa ngatisachadzokerei mberi nyaya iyo taipedza tinoona tinoda kubatsira ngatichiendei mberi iyo taipedza kuti zviro zvidi zvipere unoda kuripwa nei kuti mwoyo wenyu zvese izvozvo ishungu dzamuinadzo munoda kuripwa nei apa tiri patsimi patsimi panomwa mvura zvino saka inini ndinotopiwa kuna mambo ndingaripwenei mambo kwete inini ndikaripadzwa ndinoda ndinenge ndakuripiswa kuti ndine mundo wamambo right iyo machinda hanzi ngatiite muonera pamwe kuti ndingapuwe sei then chiremba kuti auye kuita basa panodiwa mombe mbiri yachiremba neyamambo kana iri mari 350 kuita $700 then pozodiwa $100 yewakomana ndekupi kwacho kumusha kwenyu ini ndakabva pamashosha asi izvo ndakugara ati anoda kuise anoritira kupi dare racho chiremba ati anoritira kupi haana kusvika bakweseko iwawa mhuriwa ndiwo achaziva kuti munoda kuti riitirwe kupi ndinotobvunza uyo mhuri iwe sekuti ndikazoita kuti vanoziva kuti ngatisaite chiramwa tanzwaze paya pachiremba ati mumusha menyu kuda kuti mumusha maigara zisekuru renyu racho ndo mune gona rakasiyiwa musha iwe uri kushanda here panani pamusha ipapa musha uyu ivava pane iye vakarira ndo varipadzimba ipa ndo vanofanirwa takasira kuti unoshandisa musha upi iye mukomana ngachitaura upi ari kunokeza taurai mazita munomu saka zviri kuwaveka nekuti ndo ari padhuze musawamweta akure musha wasekuru ndo chachengeta musi wasekuru ndo chagara ino saka nouri kuafekta anouya panapa achiuya ngewako ine anenge audzwa nasekuru saka ndo panondoitirwa dare iri nekuti ndo pamusha pani pasekuru ipapo ndo panoendwa ipapo ichokwadi right right mbudzi next ingatipa kuti ukawatanga kupinda varume avo vanga vari kuti havasiri kusaiti kumwe chete neuyu saka kana kurikutoti kuripa izvozvi zvatitaura kwataurwa nyaya yekuripa baba vanenge vari kuti uyu ndiye akaita sei akandipuma but sekutaura kwakuitwa zvinezvi kunzi ndezvasekuru zvakureva kuti varume mese zvanga zvichiitwa neuyu anga achiitira nemiwo saka muripo pakutoripa baba nekuti abuditsa nyaya isiri kuna baba asi kuti iri kudzinga renyu rese saka pakuripa kunomukai kubatsira uyu kuripa baba nezvichada kuitwa zvese tiri ipapo tangamirende tsinhira ipapo chiremba waudza wataurirwa wari kutoziva ipapa kuti izvo kana maakuripa baba nese munobatira pamwe chete asi kana paine akatangawo nyaya yacho ndiye anobvisawo pakatipo mumutsigira saka chaiitika manje iwo ndofunga kana wachiona wari kutozoonawo kuti uyo kuzodai kuunza nyaya kwaita kutosimudza kutobuditsa zvinhu pachena zvakutogadzirisa zvese zvakanga zviripo saka vanofanira zvinhu pamwe chete
ndozvataura pamusoro imo zvemakurukota takatidaro kuti hatisi pamwe chete nekuti zvinhu zvaakaita zvakanyadzisa Musha, zvakatinyadzisa nesu. Ini ndiri mukoma wake wababa mukuru, asi agone kugara nesu pasi. Pane makoma wakawanda nevamwe vaningina wakawanda wekuti dai zvaakaona dambudziko angadai akaenda kwavari akati toita sei, takabatsirana, takaenda tese kuna baba. Baba muningina ari kuti wasangana nedambudziko kuSouth Africa kwavari, iye anofamba ega. Tikamubvunza kuti wakafirwa izvozvi, pane mukomana akazvizungirirawo, tikamubvunza kuti makanzwei pamakafamba, anoti ndichazotaura. Makanzwei pamakafamba, ndichazotaura. Zviri kunzi baba ndo ari kuroya. Manje hazvigoni kuti tigone kufambidzana nenzira iyoyo. Iye semunhu angadai akatitorawo sewakoma wake akati respect, asina kundoita disrespect. Baba awa ndi baba munina kwandiri. Nai baba ndiko kubate vangu. So ina ndiko baba baba. Indwaika kusayakandori baba. Indwa mpo. Mepo munoziva zvainoita. Mepo ikakusvikira imumusha chamcha. Mepo. Chero mimi mumba mimi nevana wenyu chaya kana nemukadzi wenyu chaya munogona kutadza kutowirirana chaya. Kutonzvengana kudai uyu asi hatadi kuona, hatadi kuona. Pakushanda. Kana panhu pangosimuka mweya wakaipa, unotoshandisa nedzimwe nzira, asi uchitsvaga nzira yekuti kutsvaga pane pachinonotumbukira manje. Saizvozvi so haishaiwe kushandisa. Kana dai inge sina kubata yaibata umwe. Right, Sorry, mambo. Ini ndinototi baba vangu vachirova zvakanaka mune zvakaitwa nemunin'ina wavo zvekufamba achitaura achiitisa baba zvisizvo. Asi nhasi Gona kamunin'ina zvabata tese, neanga asina kuti baba pfutseke kakuripa muripiro wedu. Inini hangu sekukumbira kuna mambo, ndandifunga kuti tonogadzirisana naye mberi, asi muno muna mambo tatida kuziva kuti munhu akatadzira munhu anoripa sei sekutaurwa zvaitwa. Mbudzi handione kuti pakupumha munhu chako chaiko kupumha ina anengati haite nekuti handisi mambo. Pamusoro ngoma uyu atingazi apumha kudaidza baba waye kudaro uya pamberi pamambo kuti mubatanidzwe semhuri sepamara 1. Chechipiri, munomu taita nyaya dzakawanda. Munhu wese kana uriwo wasara wababa, ene problem inoitika mumusha unonzi ndiwe, ngekuti ndiwataura nemhepo dzese dzewakafa. And dambudziko iroro harinzi ndeakafa vanasekuru wakafa, kwete. Vanobata mupenyu ari kutungamira mhuri, ndonotaura zvese izvozvo. Ndosaka auya nawo kunoko, hakusi kupuma. Pamusoro ichanadi mazwira atinoita matarebe echiwani, muchinda uyu haana kupuma, asi akasangana nematambudziko emumusha aiendera baba vake kuti baba ngatifambei. Chero kune kwavakambofamba uyu achinzi ari kuona babava vachinzi vari matambudziko. Zvinoitika zvekuti rezvi dare rino chiremba atsanangudza yekuti ndisekuru. Sekuru waya vaigona kuuya vakapfeka fesi yababa wapi. Zvese zvinoitika ndizvozviziva pakufamba. Eni muchinda abvumisira kutaura uyu pakutanga ataura uyu muchinda dambudziko rake. Iye ndiaita number 2 asiri chi accused person. Mukamubvunza changamire mimi mukati auno matambudziko here? Iye akati izvezvi handina. Which means kumashira aitombosangana zimara kuti nhasi aona manje dambudziko razoonekwa rasumudzwa nemuchinda kuti dambudziko rakuchibata chi wese. Even papa wagera apa is part of family newanava, ingori chi munhu 1 newanava weropa rimwe chete.
Nandoni paine pekuripa kuti muchinda anga aripa. Muchinda atosimudza dambudziko rakagadzirwa Musha. Ngaatigare pasi wesina baba nevanhu vese ava. Vagadzise dambudziko rakaitwa nasekuru. Ndomandandoni. Daure. Alright. Inini ataurai kuti amuna matakafamba asi mahwitinisa atakaenda navo neiye ari pano ndinoda kuti mundibvunzirewo mahwitinisa kuti ini ndakaramba here munoziva zvinhu zvinorwadza sei taipedza iyo taura kuti baba taipedza iyo anorasa vana iyo inzwayo tasopedza iyo nyaya tapedza kutonga kudhara tikataura isusu kuti pamakafamba maproblems akapera here akabuda kuti maproblem asati adi apera nekuti kuti unzi wakafamba hunge woenda kumaprofita woenda kupi zviro zvopera zvonzi aiwa ko wazoenderei isusu taaraiti but maproblems haasati apera saka anga achikungoda kuramba achifamba nekuti kufamba hakusiri kureva kuti kune tine maprofita emnhema wano misleada vanhu vanonyengera vanhu vamwe vacho vasina zvavanodii. That's why tichiti mukauya kuna mambo takupai anondokurapai problem kana isina kupera munodzoka futi iye tomutaura kuti dzora mari yako iyo titsvage umwe munhu anondorapa chii hosha iyo handiti ndo kuuya kuna mambo so that dambudziko iro toshanda rodi ropera hatiiti wekuti wanoenda wondodya mari dzenyu mahara pasina chipunduso. Saka izvo zvekuti makafamba hatingati hamuna kufamba nekuti kana makafamba problem yakapera here haina kupera. Saka ndipamba chikuda kuramba pamuchidi muchifamba ndokutofamba futi kwamuri kudii kwamuri kuita nhasi uno. Saka hatingarambi tiringotaura chinhu chimwe chete tichingoda kungoeka nekuti hatisorovhi chinhu tikaramba tiine daka mumwoyo hapana hatiendi mberi like zviri kuita muchinda kuti aiwa inini handikwanisi kuti ndidaro ndizobhadhare chinhu kuna baba nekuti inini aiwa ndiri right but tiri kutaura isu zvinhu zviri kutaurwa apa kuti ngezvedzinza iwewe uri weropa rani remhuri iroro unless kana wakabva uri mubva ndiripo ndo ungataura kuti hai zvazvisiri zvangu nekuti hazvindibati nekuti harusiri rudzi rwangu wazvo nekuti unenge uri mubva ndiripo saka unogodei pabhonzo re1 but kana uri wemhuri iyoyo uchinzwisisa matare mafambiro ari kuita kuti munofanira kutomutenda atoita chii chiwindi icho chokuti auye kuti musorovhe chii maproblems iya nekuti hatizivi kuti kana payanga ichabva pamba pavo iyeyo nematambudziko ari kuwana sekuona kwatiri kuita kuti nhau iyi iri kunyanya kumuafekta nekuti ndiye ari kugara pamusha ipapo pani pasekuru ipapo. Saka ndo pane mudzi paunotanga kudii but kana waperawa hauzivi mangwana kuti uchauya kunani pamwe uchaenda kune uyo pamwe kunani ende muchidi so unofanira kutomutenda kuti aiwa auya kuti tibatsirikane semhuri kuti mhuri yedu ienderere mberi. Saka ngatiitei zviro zvekuakana kuti tiende chii mberi ende baba wayo wataura kuti haina handisi kuti mboda uripwa nezvakawanda inini musandi zvero zvamataura aiwa katitori pamwe chete nekuti tabva muno matidi munhu anozoenda kundomusiridza nyaya totoda kuti tifambe tese kusvika tadii ndakamutaurira kudhara kuti tizowirirana ini ndichaenda kwamama ndokumbira kuti undipe mombe kuti mataura ite zvakanaka avasikana ndinoenda futi kwamombe kwamambo ndonotaura kuti mundipe futi mombe kuti mwoyo wangu ugare kuti makandishambadza nyika yakawanda from here South Africa Mozambique akomanaka inzwa yawotsitsi right. Saka imimi sababa
toona kuti dare iri rakaitwa nababa wenyu handiti hani ndo akaita wakanga wakaromba zviri kubuda eka ndiwo wakanga wakaromba iwo anga asina kuromba asi munhu uyu anenge vakachengeta manje ndiyani basa iri handiti saka munotozviziya kaimi saka imimi manje ndimi masara saka izvozvo anonongedzwa ndiani zvakafanana inini ndiri mambo panapa vese machinda aya vese ndo vanagwasira ndio vanagwasira vanani vese avo asi makoni wacho ndini nini zviro kana zvakakanganiswa nasekuru wangu makoni anonongedzwa ndiani ndiani aiwa tiri mudareka toda kuti tele kana zvikanzi nyika yamakoni yatorwa anonongedzwa ndiani ndimakoni ani wacho tendeka yenyu imimi nhasi ndokubvumira kuti tendeka ika hanini vanotaura kuti ndimambo saka imimi ndimi mambo wemhuriyo kai saka vari kutendeka imimi saka vanyangadza papi nekuti timaifanira kuti gadzirisa dare nekuti ndimi mupenyu saka munoripirwei manje right mazvigamuchiraka right okay ndo vari kutaura mambo iwawo chete ndiriwe vamwe vovana wababa tisu takauya kuzotora baba takaita zvekuvakumbira kuti baba tokumbirawo kuti timbofamba tanzi patakanga tasvika takatanzi endai munotora baba tikauya tikavakumbira baba wakambosvika pavakaramba mai vakagara pa ndo wakaita kuti baba wasimuke vasimuka kudaro takaenda pakanopinda nyaya zvakanzi baba imini kufamba kuri kuita vanhu mumusha menyu mune zvirimo zvakatsanangurwa kapa zvikanzi asi vanhu pavari kufamba toda kutsigira pfungwa yamatanda kanzi asi vanhu pavari kufamba vari kubata imini kuti ndimi munhu mukuru asaraka mumusha ameno kana vanhu paripo handisoziva kuti tiri kunyepera vona tete takatima vona lainini takatima isusu sevana takataremera tashatisiziva kuti toendei davakatoitwa hako murume davakatoitwa hako murume uri kubata chii taremerwa toita sei baba zveshuwa wakambosvika pawakaramba asi takazosvika pakuwirirana wakatotiperekedza nemota yavo tikanosvika pabhasi stopona ndikahaya mota inini kuti tinosvika kwatakasvika zvaziva tsanangurwa nemukomana uyu shuwa takamwiswa mishonga isusu inini upenyu hwangu handisi chinodzinama asi nekuda kwedambudziko zveshuwa takasvika patakaenda kumwa patsanangurwa zvakatsanangurwa ndokwataifunga kuti problem yedu ichasolveka pakasvika pakunzi nasekuriwawo mumusha menyu mukufanira kubviswa zvinhu zviri kufanira kubviswa asi zvakabatwa nevakuru weka asi kana vanhu vari kufamba vari kubata zita rababa nekuti ndiwo baba wasa ndo zvakataurwa ndokana ndiri kunyepa ndinofunga pane vanogona ndo zvoita tsika dzedu munhu wese kana nambozvitaura kana waitwa mukuru wemusha wababa ndoune key mese mungaite matambudziko hamugoni kuagadzisa matambudziko achipera awasipa uyezve kuenda kwatakaita ndofunga handizivi kana ndofunga takanyangadza handizivi hangu asi tinokumbira Rapedza kana paine watakanyangadza asi sekuenda kwatakaita kuna baba tinowamwe hanzvadzi dzatakafonera tichitarisira kuti iwo sababa ndo vane vana vavo waifanira kunge vachizwa kuti vanhu wee vana waita dambudziko ngatidai asi takaona kunga zvinonzi taregere ndosaka takazoti regai tiende pamani tinopedzerwawo nyaya yedu nekuti kuwirirana chaiko vana sevana takasvika
taurirana mashoko asiri iwo nekuda kwekuti pakabuda zvanga zvabuda zvisina kugadziriswa. That's why takazouya pamambo tikati netatinopedzerwawo nyaya yedu kuti pamambo tiwirirane semhuri. Hatina kuda kuita zvakawanda, chatinoda kuti ndechekuti zvinhu zvigadziriswe mhuri, tiwirirane semhuri semawirirane ataita kare. Ichokwadi. I think tawirirana nababa kuti inini nyika yakatotorwa izvozvizvi ndiri kutonga inini inonzi yakatorwa nyika yekwamakoni zende raari kudii gwasi raari kutonga inini ndiri kutonga nekuti zvese zvine zvakatarisirwa panani paneni the same nemhuri yenyu imimi iyo zvese zvinototarisirwa panani panemi. Saka kana muchinongedzwa muri kutonongedzwa chaiko nekuti ndimi macho imimi akabata kana dziri tsvimbo ndimi mune tsvimbo dzacho dzasekuru wacho iwo. Saka ndimi muri kutofamba nadzo. Saka handioni chekuti mungachemere kuti muripwe nemhuri yenyu nekuti hapana chairi kudii chairi kutadza uye yanga yaisi kukanganisa. Asi chiripo ngatichieke muri mupenyu musiye mhuri dziri kuwirirana. Ndo chamunofanira kuti mudii muchemere ichocho. Saka nhau yekuripisana iwewo chakondobvisawo mbudzi sababa wako ngoti aiwa taakudii taakufambidzana chete. Handiti unoibvisa rini? Dziriko munototora izvozvo wotina wodi wowapa wondodyawo wachiziva kuti aiwa ndakabereka kumbodyiwo nekuti dhuze wakapedza hava nemakore usina kumboendesa kuti wambodyiwo something chako. Right, hakusiri kuripa baba tikuita kuti chii uri kuzvininipisa kuti ndiri mwana kuti ngatichifambei tiite dambudziko iri. Right, panodiwa tataura isusu 700 350 yekuti chiremba auye $700 ne $100 $800 yekuti wouya rini chiremba kuti agadzire basa iri. Ndataura ini kuti risakapera munodzoka kwandiri kuita kuti takauya tikabatsirwa chiremba kwenyu hatina kuona sanduku. Chokwadi machiitira zvakanaka asi pakuti chiremba auye unongoda zvikuitika nedzimari dzacho tadzikwadi mombe dzakapera kufa taisa mari haina kupera kufa. Mari yakatofa kwatiri ingabota una dambudziko takange taenda kutadzoka kumba mabasa baba achatitaurira. Aiwa iri dambudziko riri pandiri inini harisiri pana baba. Rauya kuna mambo ari mukuru kuna baba rauya kuna mambo. Saka mambo waakuchiriita kuti ripere. Ndosaka ndauya kuna mambo haticharidzoreri futi. Zvavafanira kuti manyaya yaenda kuhigh court woti ngaidzoke indotongwe naMajistrate zvakare hazvichagoneki. Yakutoperera iri kuhigh court iko. Saka ouya rini kuti ingambotaura kuti zviri correct vanhu vakutaura futi kuti mari hapana. Unangoti hamuna problem. Zviri correct because kana ndikadya sadza nemunyovi nandeshwa haudiwo zvinoita vana vamwe here haushuwiri. Aiwa hauzvishuwiri here hata kuti hauzvigoni tati hauzvishuwiri here. Unotoda zvakuinazvo izvozvo. Alright, tinganetsane newe. Right, panodiwa 800 mhuri ingani ngatichiendei kumhuri dzimba baba yavo iyo mhuri 1 vamwe baba vanga vari mangani mabrothers ndo zvatikubvunza.
wana mukomana newaningina wenyu Mamuru wangani? 7. Mamuri 7. Wakomana? Asika wapenyuka wanacho. Yende idambudziko renyu mese. I7. Anditi? 100. 700. Papanzo diwa 100 yekweka. Yekuti yemapurisa. Right, chinoita 100, 700. Iyo chiremba namambo 300. Right. Inoungana rini mari iyo 100 pamuri. Mese muri mese 100 muri 7. Andi wachikupona kune wana wedzimhuridzo anditi. Muno coordinate imimi. Right, talk by 2 weeks. Zaita shoma. Pari kufiwaka. Mambo. Namakatotasa pano. Iwo baba wako wari wapenya. Baba wangu waripo. Baba wangu chekuita havachagoni. Muri wangani? Serudo wamatitira kuna baba wedu. Hatisi kuramba tokugamuchira. Asi nguva yekuti muri wangani? Mana. Mama wenyu muri wangani wakomana? Vakomana takawanda. Wangani? Havashandi totosvika kuma 20. Iwoti hamuna dambudziko. Uchitaura kuti uchisimuka uchitati hatina dambudziko. Mese musingashandi. Handina kuda kuti une dambudziko. Wataurirwa nachiremba chakamira. Kuganzikana kuwasikana chaiko kuroorwa hapana kupfuma dzinobuda. Ndiwo dambudziko chete kana musina kupedza izvi dambudziko iroro hamumbowani kugara. Wataurirwa haana kutaura hake story yakakura. Angowati one time ndatogumira ipapo. Iwo ndanzi takagarika handinayo musingashandi mese. Dzimhuridzo vamwe dzichishanda imi musingashandi. Saka hauswa ndide mwari wako uyu. Kuti wakomana unosvika kuma 20 wasingashandi. Wanotadza kukureza $100 pa 2 weeks. Wotaura handina nhamo. Mambo. Chinhu chandinyanyotirwadza zvedu vamwe vake. Imunoziva dzinofamba neurongwa nemurongwa. Munin'ina wangu akatitadzira isu madzikoma nehandara. Order. Alright, cheka. Wairi Gona here dare iri? Wairi Gona here hongu kana kuti kwete? Aiwa rine iri hayo. Pakasvika namambo wairi svitsa here iwewe? Iri ramambo iri hayo. Saka right. Now yataurwa zvakanaka kusvika pakunopendera muchidzidzisa mhuri izvi kudiwa ngatenge kudzokera kumashure ngatiendere mberi nokurongwa hwekutaurwa kuti toita sei kuti tisvike padonzvo rokuti musha ugare zvakanaka. Kana makudzoka kumashure nemapeta nyaya yekudzoka kumashure ngatichiisai musoro pamwe chete semhuri tibatane tiburitse anza imwe chete tisaramba tiri pa one position ndo mazuva mucha. Right. Sorry, ndinoda kuti muri handisizori chamunonetsa chii. Ndifunga baba wabvunzo kuti wakoma newaning'ina wangani. Zvichireva kuti mhuri idzi dzese kukanzi pari kuda i7 handiti. Vari i7. Saka dzimba 7 idzodzo dzine vana vakaberekwa. Munotadza kucontributa kuti mutsitse $700 iyo. Ende mamba $100 $100 yenge ichifana kuita $800 zvokuti ma50 aya ma350 pamumba aya adhiswa zvatichiunza iri 300 yemapurisa ne100 yemapurisa saka chicho kuchioda kuti tiyevuta right zvagadziswa taura tinzwe muzvari wakasimudza roho
iyo awo baba iyo wakoma wao newaning'ina wao wakaberekwa vari wangani wakaburitsa kuti varume 7 wese wakatoparara panaimba iyoyo patone 2 dzaparara saka vonzi hanzi hamuna matambudziko mumba imomo uri dambudziko saka usingawani chii matambudziko nekuti wagara watoo chii dambudziko. So zvichireva kuti dzasara dzimba ngani dzakamira uri right iwe ngatibatsirane tine vamwe vari kubatsira handina zuva nemirese tinotenda nezvamurikutaura asi pataurwa nemunhu andasikana ari ataura nhau iri saka takutongokumbira kuna mambo kuti zvadzasara dzimba 5 chachi chemo chatakukupai wenyu dambudziko mariona pariri kuti tasara misha mingani mishanu hamuna here zvimwe zvamungatitsikitudziro kuti zvitirerukire ndochikumbiro changu 140 iwe pa 500 yanga iri kukuremera here yekuti chiremba auya abvise dambudziko mumba menyu tambonge tiri pa 7 yanga iri kukuremera here nedambudziko ramuinaro kuti wanasikana wese wari kungodzoka varume wese dzimba dzimwe dzatoparara dambudziko rakakura sei iroro roda kuti rigadziriswe right. Tichitaura tichipedzeti toda kukumbira muhambo kuti kana mari inogona kuitera mabhondi nedzemafoni nekuti vanhu vazhinji vanowana mari dzote rudo rwenyu mama mchinjaika mungouya mari mayusa atakudzikisirai madambudziko renyu rakakura